Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Makadi mureZimbabwe ndichikuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wakamupurwa kana kuti Sokostina. Ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu Home Away from Home, chirongwa chatinoya nacho mushure mekunge tashanya mumajeri akasiyana siyana tichisangana nevasungwa vakasiyana siyana, vangava vakadzi vangava varume, tichida kunzwa kuti imhosva ipi yakaparika kuti vange vachirarama vari muusungwa uyezve nemararamiro avo avanoita vari muusungwa. Saka muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe ndiri kunzvimbo yeGweru uko paHwaHwa Young Offenders Prison, ndo pandiri kutaura kunoku. Panaona mukana wokusanganawo nemukomana anonzi Abel Nesu ane makore 24 years. Iri ijeri rinochengeta vana vanenge vapara mhosva vari vechidiki. Vamwe vacho tinozoona kuti patichitaura navo vanenge vati kure nekuti vanenge vapindawo vane mhosva dzavo, asi jeri rinoti ivo vanenge vachiti vasazonosangane nevanhu vakuru kana vapinda vari vana vadiki, ndosaka tichizosangana nevamwe vanenge vane makore aratidza kuti vava vanhu vakuru. Saka panguva ino mhuri yeZimbabwe regai tinzwe zvizere kubva kuna Abel Nesu ane makore 24 years kuti imhosva yipi yakaparika kuti nhasi ari kurarama ari muusungwa. Ndinokuchingamidza Abel Nesu, wakadi yako? Ndiri right, makadiyo. Ndiripo. Mhuri yeZimbabwe panguva ino ingada kuziva kuti imhosva yipi yawakapara kuti iwe nhasi tizokuona uchirarama uri muusungwa. Alright, mhosva yangu ndiye PTC Act. Ndakaba tambo dzemagetsi dzefoni. Kuba kwandakaita tambo idzi dzemagetsi ndakaba 2019 ndobva ndasungwa. 2019 iyoyo inyaya yekuti pakaita lockdown yeCovid ndaigara kuBedbridge, saka ndaingoita zvekutengesa airtime nemalaini Dream Board. Yaisina basa randaiti ndo basa rangu because handida kuenda kuchikoro. Dream Board imomo saka ndo mandaitengesera nitsvaga mari, saka mabhodhi akazovhara. Saka ndisisina kwekunoshanda, ndangogara. Saka ndakatoonawo ndikaba chitambo idzi ndikatengesa ndokwanisa kurarama. Ndobva ndaba tambo dziya ndobva ndasungwa. Pandakauya ndikazobira kuno kuShurugwa. Ndobva ndasungwa, ndobva ndaenda kukoti, ndobva ndanotongwa 20 years nekuda kwekuti ndane 2 counts. 1 count inotonga 10 years, 110. Ndobva ndazoya kuno kujeri, ndobva ndabvisirwa, ndobva ndasara ndichipika 13.8. ndo dzandinadzo zvaizvezvi dzandiri kumhanya. Alright, Abel, tinoda kuti tinzwe zvimwe zvatinowanisa. Watiwo wakaba tambo dzemagetsi efoni ndisvoka. Tingada kunyatsonzwisisa kuti kuba kwacho koko nemusi wacho wazvakaitika iwoyo wakaba sei tambo dzemagetsi dzefoni, dzanziri pasi dzanziri papo here? Uchinyatsombotisanangurira papo mabira wakaita tambo dzemagetsi idzi. Alright, ndisati ndakudzokera futi nekumashure pandandasiya. Kuuya futi kuti ndisvike kuno kuShurugwa kwandakaita ndosaka ndataura ndichiti yaiva nyaya yelockdown, ndasingakwanisi kushanda.
Pandakauya kuno kuShurugwi ndaifungidzira ndichawana basa rekuchera kunoitwa zvemamaini. Saka ndauya kunoko ndandina tetesi wangu ari kunoko. Ndauya kunoko ndobva ndagara natetesi ndiri kutsvaga basa rekuti ndinochera nevamwe. Ndiri kushaya vanhu vanodii vakakwanisa kundigamuchira kuti ndishande navo because ndandiri mutsva wemunzvimbo iyi. Saka ndaiona tambo dziya dzakarembera dziya dzaimboshanda kudhara but izvezvi hazisi kushanda. Ndo dzandaiona. Samanje pane vaidoitawo zvekutengawo chikopa vari muShurugwi imomo. Ndobva tanotanga kukata tambo dziya dzadzakarembera dziya dzakarembera dziri kumapoo but dzaiguma pasi. Saka ukakata pasi dzakaremberera kudai dzobva dzadonha. Kwakungotanga kukata chipeta. Saka musi wekutanga takanokata ndo hatina kubatwa ndobva taenda nadzo pakupamba. Musi wechi2 ndo patakanokata tichiti hatakunotengesa dzawanda. Tichingosvika pamba ndo pakasvika maCID ndobva vadotitora. Ndofungira kuti pataichikata tiri kusango ikoko ndokwavakationera vakatispota kusvika tasvika pamba. Alright. Imimi wati maiva mangani pamaita zvinhu izvi? Taiva 2. Maiva muri vaviri. Mamambori here kana bhaya kana kuti maizoti muda kuzozvitengesa sei? Maiva neruzivo kuti zvinhu zvenyu zvamuri kuba izvo muchazozvitengesera kupi? Taida kutengesera muShurugwi imomo nekuti ndomatatiri zvenguva iyoyo ndomatatangowanawo munhu aidzida. Munhu aidzida? Saka munhu maida maita dhiri kuti tinotengeserana sei? Achikupai mari kana kuti? Aitipa mari. Aikupai mari? Akakakuvimbisa kuti anokupai mari? Akakati pa-kg ndokupaiwa $5. Pa-kg ndokupai $5? Saka imi makwanisa kuwana ma-kgs mangani pa2 days? Ma-kgs aya taisati because dzinopisiwa. Hanzi munodzipisa kana dzapiswa ndo padzokwanisa kuzoiswa paskero dzobudisa ma-kgs acho. But taisati tadzipima kuti tizive kuti aya ma-kgs mangani. Ndokubatwa kwamakaitwa? Alright. Watsanangura kuti wakazobatwa nemasi achikubasvika muchitorwa muchienda kukoti ndizvoka? Takatorwa ndobva taenda pachitokisi. Pachitokisi ndobva tarara pachitokisi muShurugwi ndobva tazouya kuGweru koti. Kugweru kukoti. Wakatongerwa makore 20 ndizvo? Kutongwa ne2 counts kuti wangwamba musi wekutanga nemusi wechipiri. Andika. Iwewe paiwa mukoti apa waiva nemumiririri here? Ndanisina. Wanga usina? Uchibva wanzwa iwewe kunzi wakupiwa 20 years. Zvinhu zvakatondibata. Zvakakubata? Wakanzwa sei? Ndakarwadziwa zvekuti ndiri papo ndakatombozama kuda kuzvidonhedza. Ndakatombozvidonhedza ndiri imomo. Samanje vanotichengeta vari munomo vanga vachitoripo patakatotongwa takabva taisiwa maoko avo. Saka ndobva vadouya vakati aiwa izvo vari kuita izvozvo hazvisiri izvo. Rega kuona sekuti upenyu hwapera. Siyana nazvo but ndaidoona kunge zvavari kudotaura hazviiti. Zvinhu zvakandirwadza ndakafunga kuti kufa kuri nani because ndandaona 20 years ndiri munomo dzakawandisa. Panguva yacho ipapo waiva nemakore mangani? 19. Wanga une 19 years. Saka kwanga kune here hama yaivawo musi wacho uchipiwa mutongo kana kuti waingova wega neshamhu neuyu wako wanga watongwa naye? Kwakusina. Kwakusina? Nekuti hama yangu yaigara muShurugwi yaikatoenda kumusha yaisiko kuno. Yanga isiko? Alright. Abel nesu tida kumboita tichinzwisisa isina vatari kuti saka iwewo Abel wataura kuti inini ndandisina rimwe basa handina kuenda kuchikoro saka ndanda kutsvaga ndirarama nekuti lockdown yanga yauya mabhodha avharwa. Tingada kumbozivawo muchidimbu kuti iwewo upenyu hwako uchirarama wainga uri upenyu hwanga wakaita sei? Upenyu hwangu hwanda ndichirarama iwo kuva upenyu uri bhoo hwausiri bhoo nekuda kwekuti ndakazopinda futi pfungwa dzekuba. Pfungwa dzekuba dzingapinde munhu anenge ari bhoo muupenyu hwake. Wakasununguka here kunditaurira kuti wanga uri kuona uchiti wanga usiri bhoo chii chaiti? Ndio zvandiri kuda kutaura. Wausiri bhoo nenyaya yekuti ndanda kupinda mumadrugs. Ndanda kuita mbanje ndichimwa doro but handisi kuti zvakashata kune vanozviita kuti vapute mbanje kana kumwa doro but izvo kushata zvakashata nekuti ukaputa mbanje kana kumwa doro usina kwaunoshanda zvinhu zvinokuafekta upenyu hwako nekuti paunoshaya mari yekunotenga doro
kana mari yekutenga mbanje ndopaunobva wanobira munhu nekuda kwekuti unenge wava addicted nemadrugs iwawo. Saka zvinhu zvakaipa zvisingaiti. Alright. Iwe waigara nani pawakatanga kuita zvemadrugs apo iwe? Taigara ndega. Ndakatanga kuita zvemadrugs ndakugara ndega ndiri kuBeitbridge. Alright. Ko baba namai kana kuti aikuchengeta vanga vari kupi? Baba namai kumusha kwedu isusu kumwenezi. Saka inini ndakangozvirumura ndikati ndakuenda kubasa. Uye kutorega chikoro kwandakaita haisi nyaya yekuti ndakatopiwa permission yekuti chirega kana ndakashaya mari yekuenda kuchikoro. But zvakaitika ndezvekuti ndichienda kuchikoro ndaingoendawo kuchikoro. Ndaisina basa nezvekuti kudzidza zvazviri kure neni. Because apa ndakagara zvakanaka. Ndaisingaoni, ndaingonzwa kuti iwe dzidza boss, ukasadzidza upenyu huchazokuomera. But ndaingoti zviri padheni ndezvedu. Ndichingofunga kuti zvese bho. Samanje ndaingoendawo kuchikoro ngonotamba nevamwe zvengoendawo. Samanje pandaifanira kutarisira kuti ndinyore form 4. Saka ndakagaya kuti mudhara akanondiregistera kuchikoro indozonyora chii. Ndobva ndati izvozvo hazviiti kuti vatambise mari yavo. Ndobva ndatiza chikoro. Because ndakatombaudza kuti inini handachandonyora, ndachandiri kuziva. Zvikanzi hazvina basa, zvina nofoira asi wangonyora. Ndikati izvozvo hazviiti. Ndobva ndatotiza chipamba. Ndobva ndaenda kuBeitbridge. Ndobva ndakanosvika ndotanga kuita zvekutengesa ndiri mubhodha. Saka baba namai vakambokutsvaga here kubva pawakatiza pamba? Pandakatiza pamba inini. Ndakatiza pamba. Ndobva ndaita wiki ndisingambotauri nawo. Foni yandaiva nayo ndakatoidzima. Saka ndobva ndazovafonera manje ndoda kugwadza kwemoyo kuti avabereki vangu. Ndobva ndavafonera ndobva ndavaudza kuti inini zvechikoro ndakakuudzai kuti handikwanisi kuzonyora. Zvechikoro handichauyi kuchikoro, ndatowana basa kuno, ndakutsvaga mari. Saka ndikufunga kuenda kuSouth Africa. Ndobva vanditi aiwa kwete, dzoka kuno kumba kuenda nesystem yako kuSouth. Saka pandakadzoka kumba manje. Ndakadzoka kumba ndobva system vangu ndobva vanditi hanzvadzi yangu. kuSouth kwauri kudawo kunoda munhu ane chikoro akambodzidzawo kana kuti uchikwanisa kuunderstand chiEnglish plus kunodiwa chipassport. Because tiri kuona vanhu vari kuurawa nenyaya yekuti vanenge vazivikanwa kuti muZimbabwe kubva urawa vane vanhu vekuSouth ikoko. Saka siyana nazvo zvekuenda kuSouth. Kana uchishanda shanda munomu kana kuenda kuchikoro. Achitotaura achidoti inini kunoku ndadzoka kuchikoro ndikontinye nechikoro. Ndakatadza kuzvinzwisisa futi ndobva ndadzokera futi kuBeitbridge. Ndotanga kushanda vabereki ndobva vati alright ndozvawafunga chiita izvozvo. Vaitombouya kwandaigara tichitombotaurawo ndichivaona ndidzokawo kumba ndichiona nawo nevabereki. Uchiona nawo? Alright, saka kubva pakuzosungwa vabereki vari kuziva here kuti urarama uri muusungwa? Vari kuzviziva. Vanombouya vachikuona? Vanombouya because ndandisina futi chitupa inini. But vakakwanisa kuuya nezvinodiwa kuno kuti ndikwanise kutora chitupa. Kutora chitupa? Because panotoreswa vanhu zvitupa. Inyaya yekuti unenge uida kuzodzidza. Ndikutodzidza zvaizvozvo futi. Ndikutarisira kuti next year ndofanira kunyora. Unotodzidza zvaizvozvo? Ndikutodzidza. Mumba makaberekwa muri vangani? 6. Iwe wanga uri nambari? Kana ndiri wechi2. Wanga uri wechi2. Alright, tanzwa nyaya yekuti tiri kusvika pakuti tanzwa kuti muno munoitika maprograms anoitikawo welding zvakawanda chichi kuti pfungwa dzenyu musafungisewo vamwe vanochita kuti mimi muchase more equipped handi ndizvo muwewo nemaskills. Saka iwewe Abhi unoti makore ako aya achiri akawanda ndizvo ka? Unewo here zvauri kuitawo muno skill yauri kudzidzirawo inoti wanditaurira apa kuti uri kutoenda kuchikoro zvimwe zvauri kuitawo ndezvipi? Inini tosaka ndichiti futi kutosungwa kwandakaitwa ukoko handiona sekunge nyasha dzaMwari. Because ndiri kurangarira ndiri pazhe ndichienda kuchikoro. Pane pakamboitwa chimwe function chakaitika pachikoro ndokwanzi vanokwanisa kuimba music yavo pachikoro. Ndobva ndawanikawo ndiripo. Zvainzi munoimba function yaiva kuSamangwana.
ndobva saka ndapadheni manje ndobva ndagadzira song yangu yandakagadzira ndiri padheni yangouyawo musoro ndobva ndatoinyora ndobva ndatonoimba pachikoro ndobva vanhu vatonakirwawo pachikoro ipapo ndobva ndasiyana nazvo but ndaitoti kunyangwe ndiri pashe ipapo nyangwe ndifamba ndogona kukaruka ndakutongorova kana laini randichitoimba but ndaitongosiyana nazvo because handasinei nazvo ndisingazivi kuti ndopane talent rangu saka ndapinda munowo manje ndaingoti ndaigona kana kurota song tone masong andakarota ari mubhukumu andakanyora ndobva ndamuka ndobva ndarondedzera vamwe ndobva ndatanga tukanzi iwo nyora masongs iwawo ndobva ndatanga kunyora masongs pandikutoona kuti ndo pane talenda rangu dai ndiri pashe dai ndisina kuzviona futi ndezvimwe zvacho ende futi munomuka ndakauya zvekuti kwai Mwari chichi ndanda kudozviisa kure neni ndasingachaendi kana kuchechi but izvezvizvi every Sunday mufundisi vanouya votiparidzira shoko vanenge vaida kutendeuka vakatendeuka sainini manje ndakatendeuka pamweya nepanyama zvekuti dai ndiri pashe dai pamwe ndatova kure ndi munhu asingachatonzwisisi zvoda kuti upenyu hwangu hwaigona kushaya kwekuenda dai ndisina kana ramangwana riright but izvezvi ndiri kuona manje vision yeupenyu manje kuti upenyu hwangu kune kwahuri kuenda zvekuti inini zvezvi ndiri artist zvekuti kunyange ndiri munomu mandi ndikaona anondibatsira kana nemainstrument ndotanga kutovarayirwa futi nichiimba ndiri munomu kana DJ anokwanisa kurekodha tiri munomu ndokwanisa kurekodha tiri munomu zvino zvogona kuzondibatsira futi. Alright. Ndoda kuti umbondinzwisa wati unoimba uri artist. Alright. Ndoda kuti ungondi in a minute chete kuti vadiwa vatari vambonzwa kuti zveshuwa ene maproducer acho nema DJ ari kudai vambokunzwa kuti anonyatsogona kuimba here mukomana uyu. Alright. Regai ndimbokuroverai kenyasha timbodaidza nyasha sezvo ndati nini ndakarifoma ndakatendeuka ndakuda Mwari ndombokuroverai. Ngirozi yehondo Mikaire Mikaire chenetsa inzira yakatoda kuenda Mikaire ngirozi yehondo Mikaire Mikaire chenetsa inzira yakatoda kuenda Mikaire toda kufambira munzira dzakarurama munzira dzakarurama toda kuramba tichiti giroria tichiti giroria mweya mutsvene dai wadzika Mwari Baba dai vauya chaninochemera kakuende kudenga saka ndinodawo ngirozi rwenyu Mwari Baba ndimwi chose ndimwisa matenga dai manditungamira pose pandoyenda variko vavengi vanogara kundirunda vachida kundibvisa kamunzira dzenyu mambo ngirozi yehondo Mikaire Mikaire chenesa inzira katoda kuenda Mikaire ngirozi yehondo Mikaire Mikaire chenesa inzira katoda kuenda Mikaire toda kufambira munzira dzakarurama munzira dzakarurama toda kuramba tichiti giroria tichiti giroria zvekuromba zvabvipi vakaromba vana venyu vana getu dai mapenya imi Jesu mavaratidza kuti ndimwe mune zvese kuti vakakunamatai vagarika kana neupenyu hwavo uchanakidza nengirozi dzichauya dzotitakura kana nekudenga futi tondo jarifa. Tasinzwa ndinovimba muri Zimbabwe vari kunzwa kuti Abel saka iwewe unokamirira kuti mutongo wako uyu uchizopera uchizobuda uri kubuda rini? 2034 but ndinongovimbawo kuti bosi pane zvirongwa chiri kungouya chichitora vamwe vachienda ndakangotarisirawo ipapo ndokwanisa kuzouyawo kunyange tisati tasvika ikoko but ndopandiri kubuda pa2037 toti chirongwa chauya chaunotarisirawo kuzoita kana uchinge wabuda muno mutanzwa zvekuimba izvo unozvida zvimwe zvaunotarisirawo kuzonoita wakunzako? Zvandinotarisira kunoita zvisiri zvekuimba izvi
Inini totaisirawo ndikabuda ndikabuda ndikaendawo kunze kumba ndokwanisa kunotsvaga mari inokwanisa kuti ndiite kana project yandingakwanisa kuita kana ndiri pamba kana yehuku. Ndakati munomu futi pane vakambouya vakatidzisa zvekubika sipo zviya, saka ndokwanisa kunozviita futi ndiri pashi ndikakwanisa kuwana ma-ingredients acho. Alright. Tichada kupa mukana kuti utaure nemhuri yeZimbabwe tichipendera chirongwa chedu kana unewo zvauri kuda kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsire nazvo nemashoko aunoda kuzosiya kuvabereki vako, kuhama neshamwari panguva ino tichipendera nemuchirongwa chedu. Right. Mati zvandino Right. Ndati iwewe ndoda kuti utange uchitaura nemhuri yeZimbabwe. Tikuona kuti uchiri muno makore asara 8 ndizvo 8 ndo asara ka. Zvaunoda kuti vanokuitirawo wakamira kuti uzobuda. Uri muno futi zvakare kana une zvauri kuda. Asi kana usina zvauri kuda uri muno uchiti kana wabuda rubatsiro rwauri kuda kumhuri yeZimbabwe. Ngatitange nerubatsiro rwauri kuda. Alright. Rubatsiro runotangira muno. Nekuti ati muri kuunza kuti ndiri kurova zvikumwe. Rumwe rubatsiro rwandinoda inini ndiri muno mandi ndiro rekuti ndikakwanisa kuwanawo kana kaspika nekamaiki zvimwe ndobatsirwa chiita muno. Tokwanisa kuzoridza chispika iyai handi tine maiki pane maridhimu tichidzidza futi kumhanya maridhimu kuitira kunyange pandinozobuda panze apa handichadobudi ndichimbonoti kwaenda kumbonodzidza maridhimu aiwa ndongobuda ndakatongonanga kwaFantami kana kwaLevels ndonorekodha kana chikunge ndakwanisa futi kuwana mari. Ndo imwe rubatsiro futi rwandinoda rwekuti ndikange ndabuda muno ndokwanisa kuwana wanondibatsirawo nemari yekuti ndikwanise kuzonorekodha. Alright. Ndizvozvo. Asi unofarira DJ Fanta naLevels? Ndovanondinakira maridhimu avanorova zvingungundengu. Anongoitira zvakanaka ndizvoka. Kumashoko ungada kusiyawo kumhuri yako nehama neshamwari dziri kunzoko? Alright. Mashoko andinoda kuvasiyira vanga vabereki vangu ndinovamhoresa ndovasiyira mufaro mukuru usingaiti uye nekuti ngavasanyanya kubatikana kuti ndiri muno mandi aiwa zvakadoitika vakatobatikana ini handisi kubatikana zvinhu zvacho zvisingafambi zvakanaka ndinofanira kutobatikana. Ndiri kuti inini madrugs kana uchiziva kuti hauna kwaunoshanda siyana nemadrugs, kunyange futi uchishanda siyana nemadrugs nekuti upenyu hwemadrugs upenyu hunorwadza. Tikatarisa kana chibaba chedu Sauro indoona kunge akafa nemadrugs because tikatarisa mamwe masong ake anga akuimba ekupedzisira zvasingachanyatsokuita chaizvo akazogona ake pana kana ndafa but anga kuratidza kuti atopera chero bhodhi yake chaiyo anga asina health nyaya yemadrugs ainyanya madrugs. Saka ndoti vari panze dei vasiya madrugs uye kune dzimwe mhosva dzatiri kusangana nadzo munomu dzandisina hangu kupara inini dzekuti munhu pamwe ane 18 years kana kuti ane 16 years chiri chikomana chimufana chidiki chine 16 years chodana nechimusikana chine 16 years chimukomana chotopinda mujere, musikana haangapinde mujere. Kunyange munhu ane kana 25 akanyenga mwana ari below 16 ari below 17 18 ari below 18 unotopinda munowo mujere. Zvisinei nekuti bhodhi yake yakakura zvakadii hazvina basa, but chakakosha makore ainawo bhozi unenge uchidi uchiabhusa mwana brain anenge achiri nepfungwa dzemwana mudiki. Ndo zvimwe zvokonzeresa kuti vanhu vapare muno. Saka ndo zvandoda kusiyira vana veZimbabwe. Love Mo Mhlanga mukomana nemakore 24 ndizvoka? Iwewe neshamwari yako makawirirana kuti isusu regai tinoba tambo dzemafoni kusvika muchizobatwa muchipinda muusungwa senhoroondo yapiwa neshamwari yako. Iwewe toda kumbobvunzawo kuti musi wacho imimi pazvakaitika apa mama zvinyatsozvironga sei? Chii chaita kuti muzogara pasi moti isusu shamwari handi tinoba tambo idzi
titsvage mari tirarame tiita zvekuba. Chii chakanga chauya mupfungwa dzenyu neshamwari yako? Ndingangoti zvazvaitika ndezvekudai so yanga iri nguva yelockdown, saka zvinhu zvazvakatooma, kwakusina kumwe kwataikwanisa kuti tingawanosanwa kushanda. Zvakaitika tiri kuBedbridge, saka kuBedbridge zvinhu zvazvakatooma, vanhu vanga vasingadiwi pashi apa. Basa ritaiita manje mubhodha apa, bhodha racho rakatovhariwa. Saka manje takazotanga sevanhuwo futi vanga wapinda mune zvemadrug, uona madrugs aya tatakuda kuwana mari imwe yekuti tikwanise kutenga. Ipapo ndobva tataurirana kuti toita sei, ukuona kuti zvinhu zvaoma izvezvi, hapana pekuti titangire even kuti tibhadhare rent, koze kutaunhu hakusi kumusha, tobhadhara sei rent chichi. So nekubudikidzawo kwemadrug nezvikwereto zvazvatowandisawo muvanhu, chingokwereta uyu madrugs acho kuvanhu chichi, ndozvakabva yava push factor yekuti takazosangana nevamwe mai vatakasingirawo zvinhu zvavo nemusango, zvototi vakazotiudza kuti zvinhu zviri umu zvinhu zvatiri kuendesa kuSouth iCopa, saka hamuridi here basa iri, kozi tatotaurirana tatombovabvunza kuti ko imi muri kurarama sei, zvakamira sei, ikanzi inini ndozvandoita izvi. Ndobva tatovapa phone number, ivo ndobva watoenda kuMessina, ndobva wauya kuno kuShurugu. Isi tasara uko ndobva wazotifonera manje, atifonera paipa akati wakomana chiuyai tite zvitakataurirana zviya tiri kuShurugu. Seso zvinhu zvazvakatotiomera, tikatoti hatina mari, zvikanzi tokubhadharira pay forward, ndobva vatotibhadharira mari yayo, ndobva tatouya muShurugu, ndobva tatotanga kukata kopa iyi. Svika paipa takata, takangoita week tiri muShurugu, ndobva tatobatiwa. Tabatiwa paya nemukomana, takutoisiwa kuno kujeri, munzi haana kubatikawo, wakatobva watoenda. Ndozvakaitika. Ataura kuti makazonge mapiwa mutongo wenyu, makapiwa 20 years, ndizvo? Ndinoda kumbonzwisa pana mai ava, ivo mai vacho vachitanga kukuudzai vaiti mimi mukasvika kuno kurenyera mimi muchinyatsoita basa racho nderei? Sezvo vanga vatiratidza zvinhu kuti kopa iyi ndo yandinotoitawo nayo mari, mugona kuti since zvinhu zvakaoma mugona kutongobatsirikanawo neipapa, ndoretatofambira actually. Tichitobvawo kuti chitoti hazvinetsi, kozi ivo vakati chogona kunetsa kopa iriko, but chogona kunetsa vanhu vanokata, tikati kukata hakunetsi, ndobva tatodi plus wo futi madrugs ndo andinotoona kuti ayo ndo aitotikonzeresa most, because ivo momzi vavo vanotorowa madrug. Ndisina kutomborova madrug, handisaimbowa neushingo hwekuti ndaizokwanisa kuita zvinhu zvakadaro, but madrugs ndo akanyanya kundiafecta. Ndokanyanya kuafecta. Alright, lafu patotangobvunza muchidimbu, saka iwewe uchizosangana neshamwari yako wati achitaura naye, makamambokura mese here kana kuti makangosangana kuBedbridge? Tinombogara takura tese, takatosangana kuBedbridge. Makasangana kuBedbridge? Tasangana kuBedbridge mubasa ritaiita, tingangoti sometimes hatisaitombofamba tose, but ngoto pabasa taizongosanganawo pabasa, ndopo pakatanga kuita friendship. Iwewo lafu iwe uchikura kuzoti usati uchiri kunze uzopinda musungwa, tingada kungoziva muchidimbu kuti upenyu hwawakararama uchiri kunze kubva uchikura, iwe upenyu hwanga hwakamira sei? Upenyu hwao hwakaoma, because mai vangu nababa vakarambana ndichitori mupanhasa, ndichiri kamwana kadiki, varambana sezviya. Inini ndakazongokurawo ndichitorerwa natete, saka manje ukakura uchirerwa neumwe mubereki asiri mhomzo wako kana baba wako, even nedzimwe nyaya dzaunogona kungoroverwa uchinzi watadza semwana uchidiscipline, unozongoona kunge nyaya yekuti hapana mhomzo wangu kana mudhara wangu, that's why vachidaro, otherwise maybe vanonga vari. Saka
stress dzinova dzakangoku wakaita overwhelmed by stress zvekuti unonga uchingoita zvinhu une confusion. Saka manje even kuwirirana chaiko chaiko kwaitonetsa, zvisiri zvokuti pane zvendaivaitira something kana kuti ndaidi kwaitonetsa because baba vangu vakabva vadi vaenda vanga vagara vachienda kusouth but pavakatorambana namomzi vangu vakabva vatoita zvokuti vakutochonera kusouth vakuwandira kusouth apa vanga vana mainini ikoko kusouth. Kuno kwakuna step father futi kuno step father vacho vanomboenda futi kusouth namomzi vangu, saka zvinhu zvacho zvazvisina kunyatsobalanza zvototi ndakazopedzisira ndatoona kuti chikoro ndakabva ndatodhiropa because ndaitoona kuti sometimes zvinhu zvacho zvazvakatooma, ndaigona kuenda kuchikoro but fees yacho yaitonetsa futi. Saka ndakabva ndatomira fachi paya ndobva ndatozoenda Bedbridge kwandakazonosangana nemukomana. Saka baba namai vakazviziva here kuti iwe wakurarama uri muusungwa? Baba namai handifungi kuti vakazviziva because kubva since 2021 handina kumboita vhizita rekumusha kwangu, saka kusaziva kuti ivo vakazviziva here handifungi sekudaro because ndakambopa verehab namba kuti vatry kumbovabata vafonere namba dzamai vangu but vakati foni haisi kuita. Ndakapedzisira ndaona kuti inini ndiri muno mujere apa makore ndakatongwa akawandisa ndopedzisira ndakutoita zvimwe zvinhu ndakutozolosa hope ndichistressika nekuti ko foni haichaiti futi pashi chichi plus ivo vanogona vari kusouth futi. Semunhu aingogara ari kusouth akamboenda kusouth odzoka. Mudhara ndaitoziva kuti nhamba apa zvagara prison haibvumi kuti fonechi vanhu vari kuabroad vari kunze kwenyika, saka ndakatoona kuti mudhara obvious chero ndikadziziva phone number dzamudhara it's too late. Asi namba dzacho unodziziva zvako? Ndichirodziziva, pane pendakatombodzinyora mabhuku. Alright, chanzwa nyaya yenyu vakomana yakaitika. Iwe tirakumboti uchida kungobvunzawo kuti saka iwe uchiona makore aya 20 years wakambonzwawo sei? Makore aya 20 years ndakaona kuti mutongo uyu muhombe zvakaipisisa zvekuti ndatofila kuti mahwana angu chaiwo chaiwo but unongoona kuti handingarasa hangu tariro sezvo kunewo zvakaita sana amnesty zvirongwa zvinoitiwa napresident zvinokwanisa kuti zvibuditse vanhu mumajere. Saka ndakaona ndakazongozvitambira plus ndakazotongozvitambira ndakatombotanga ndichiti inini zviri nani nditongozoraya kana kuti ndiitire something because mukoti pandakatombotongwa ndakatodonha ndatombofenda but ndakaona kuti ndasvikawo kunoku vamwe vatakaparawo navo vatoriko vamwe vanototi inini handinopara inini ndichitoti inini ndakapara, saka pamwe pacho unoona kuti inini ndakapara ko uyu asina kupara nekuzoverengesawo mubhaibheri tichiita zvechechi paya paya tichitoona kuti vana Joseph vakatombopikawo majere unongosvika mufoto waone zvinhu zvakawanda wega plus kuno kutora chidzidzisawo neverehab vanenge vachitikansela futi, saka zvinhu zvacho unongopedzisira watongotambira chero zvinhu zvakaoma. Alright, saka iwe une program yauri kuita uri mumusungwa yerehab? Ndiri muno mumusungwa ndingangoti kubva panze ndingati ndagara ndichiita zvemusic, saka manje ndatova munomu ndakanditonyatsoona kuti time ndava nayo time yekuti ndinyatsokuita zvemusic wangu pasina zvinondisturba zvekuti ndinomboita icho neicho, saka ndokwanisa kunyora mangoma ndonyora pamwe pacho ndinotomborota ndakanyatsodiscover kuti iri rogona riri side rangu chaizvo chaizvo, saka manje chinozoitika ndechekuti izvezvi manje mangoma ndinawo even kana kuti ndokwanisa kuti album ndinayo but kuti nditi kwekunorekodhera mangoma acho
majera acho anobva asiyana. Tongonzoona vibes vari outside vachitobudisa music yavo vari even mumapress ndapa tinotonza kuti akazotongobuda, but isusu hatisi kukwanisa kunge tichirekodha. Saka chichemo chako unoda kuti muiswewo zvekuti munokwanisa kurekodha muri mukati. Ukaisiwawo zvekuti tokwanisa kurekodha tiri muno mukati, and ukaonawo one anokwanisa kundisimudzirawo pamusic dzangu ndozvanachishoya. Alright. Saka da kuti vambokunzwa ndiri kukupa minute chete kuti vambonzwa kuti unorunyatsorora zveshuwa here mangoma kuti muri kungosimbisana zvenyu vanobva wanyatsonzwa. Saka ndiri kukupa minute yekuti ungoratidza muri Zimbabwe kuti unogona kunyora wati nealbum ndizvo. Saka chimbondiimbira ndinzwi. What shall no me say? Big 2K man again, Tirira, Satirira, bless me, Jah, bless me, Father, ndikumborere musansarudza zodzodirai musoro kusvika mane mazha. Bless me, Jah, bless me, Father, ndikumborere musandisarudza zodzodirai musoro kusvika mane mazha. Without the blessing I'm a nothing. Bless your son, you bless me great. Without the blessing I'm a nothing. Bless your son, you bless me great. I'm gonna you to me try, but things are dry. I mean it is it me cry, but me know your blessings everything. I'm gonna you to me try, but things are dry. I mean it is it me cry, but me know your blessings everything. So bless me, Jah, bless me, Father, ndikumborere musandisarudza zozodirai musoro kusvika mane mazha. Bless me, Jah, bless me, Father, ndikumborere musandisarudza zozodirai musoro kusvika mane mazha. Zvitadzo zvangu ndimi munozviziva, ndinokumbira nyasha musandiitsiva, neshamu yenyu mambo musandiirova, asi ndiblese kuti ndigozopupura. Zvitadzo zvangu imi ndimi mozviziva, ndinokumbira nyasha musandiitsiva, neshamu yenyu mambo musandiirova, asi ndiblese kuti ndigozopupura. Wow, aiwa munoimba. Saka mimi neshamwari yenyu kandiri kuona kuti mese munoimba. Saka munotombogara pasika muchitsikisa muri. Tinotombogara tichitoonawo time yekuti tinenge tichimbodada. Alright. Achakupendera edu chirongwa chedu. Tiri kuona kuti panyaya yenyu apa pane nyaya yekuti dzimwe nguva shamwari chaiyo yaunozvichuzira muupenyu. Inogona kukuvaka, inogona kukuputsa andika. Asiwo ndira kuti umbodzidzisa muri Zimbabwe vari kuonawo vechidiki panhau dzeshamwari apa kuti kusaudza shamwari umu. Because vamwe vacho vanosvika pakurasika nekuti iye pamwe anenge asingatozviiti asi anenge angozvitsvagirawo shamwari yake inozomuti nekuti dai muri vahirimi makangofurirana kuti ngatiite zvekuimba zvazviri nani, asi zvamakazonofurirana zvakazokupai ma20 years ndizvo. Saka ndira kuti chipendera chirongwa chinoda kuti usiye dzidziso kumhuri yeZimbabwe panguva ino. Inini ndingati hangu chokwadi ichocho zvekuti shamwari dzofurira, ende ndo chokwadi chaicho chaicho, because ndikatarisa inini even pandakakura kandaitoona kuti ndaitoenda even kana kuchechi ndichosema even kubhema fola kana kumwa doro, zvese even kuba chaiko chaiko ndasina zvivindi zvakadaro. And even now pandakazotoba pacho zvekuti ndaiva nechivindi chekuti ndinoba ndiri ndega zvazvisingaiti, but it is because of someone angatoindiinfluenza. Saka ndotaura kudaro kuti shamwari dzocontributa panhau yekuti unge uri pama1 sezvendakatoita. Unofanira kunge uchiziva shamwari dzekutamba nadzo, plus pakutamba kwenyu kufurira zvakunoita manje muna muchitotamba, even iye shamwari yako inonga isingatoiti izvozvo, but inogona kungouya seplan, makatogara mashaya zvekuita muri 2 pasina kuti kwai uyu ndiye ataurira munhu yanati ndiani. Munhu ungopinzawo plan yekuti unoona sei tikadai. But hazvo zvinhu izvozvo kunamata ndokuisa pamberi, because hazviwanzi kuitika kune vanhu vanonamata, vanonyatsa kunamata chaiko chaiko. Hamungazombofurani
ndoona kuti inyaya yekuti isusu tatingori tose vemadrug ndosaka ndakazosangana saka chinhu chakakosha kumhuri yeZimbabwe kune vanondinzwa ndiri kukurudzirai kuti musambogara mapinda mune zvinhu musainjeja mune zvinhu zvinodhaka because ukangogara watopinda mune zvinhu zvinodhaka hana yako inonga isingacharovi sezvakangofanana nemumwe munhu asina kurohwa nemadrug. Iwewe unonga wakutonzwa kuti even unogona kuita zvimwe zvinhu zvisingatoiti because hana yako inonga isingarovi. Even kana kutofa kutosungwa maybe kunogona kutova nani because iwewe unogona kutopindwa nezvivindi zvimwe zvekuti unogona kutongozofira imomo kudhakwa imomo. Saka zvemadrug ndo nyaya yacho itori hombesa inokonzeresa zvekutoti iwe unozopedzisira watoita zvimwe zvinhu zvausati wakamboita. Ndokukurudzira ndingati angosiye kune mayuthi kuti vasiyane nezvemadrug. Alright, tingada kuziva zita rababa. Anonzi Newman Mhlanga. Newman Mhlanga. Kuramai? Rosie Simangu. Alright, tukuita kuti kana vanone vanoda kukubatsira kana vanenge vavaonawo vanogona kuvataurira kuti mwana wavo ari kuti noshure kuti vauye vakuono kuno ndizvo ka? Alright. Ndiye Love Mhlanga muri Zimbabwe watanga tichitaura naye vakomana ava vari vaviri neshamwari yake vakasvika kusangana nemukadzi akavaudzawo kuti muite mari endai pakati munotsvaga kopa. Vakomana vakati aiwa toda kutsvaga kurarama ndokubva vanoba kopa ndokubva vazotongerwa mutongo we20 years wonguva nemayezi avakabvisirwawo asi vari kurarama vari musungwa panguva ino. Apo dzidziso yake yataura kuti dzimwe nguva shamwari chaidzo dzatinozvitsvagira dzinogona kutisiya muna taisireva pamwe pacho inenge isuti shamwari yako yakashata ipfungwa dzinongouya asi kana ukagara uri mukunamata hazviwanzoitika kunenge uchigara uchinamata. Madrugs akurudzira kuti ngatisiyane nezvinodhaka sezviri kungotaura purezidendi wedu waEmmerson Dambudzo Mnangagwa vari kufamba nedinginjira rekuti vanhu ngatisiye zvinodhaka ngatisiye mutoriro. Tiri kuona nyaya dzacho matestimony kutori kunze zvinoita sekuti zvinenge zvichinakidza asi kana uchinge wazopinda mukati uno unozoona kuti wakazvipinza munataisireva. Aregai ndikutendei muri Zimbabwe nekuna chirongwa chedu ichochi Home Away from Home. Rambai muchiona chirongwa panguva ino ndichikuzivisai kuti tiri mugweru kwatiri kusanganawo nemayoung offenders pano pawawo watanga tichitaura nawo. Ndokutenda rambai muchiona chirongwa. Until we meet next time, musara zvakanaka. Ndini wenyu Pelagia Kwamburwa kana kuti Sokostina.